Chi. Meno zikutaura mkai. Imbwa ndeipi? Iri kutaura ngaita ngaimbotaura. Inonzana. Ngataure Arnold. Ngataure. Hanzi. Chiko Mr. Arnold. Inozi Arnold Mapundu. Kuda uyu arwara several times zimuchengeta ndibikira sadza kumba kwangu muriwo magezi adana magezi mumba mako ndimubikira muriwo asi kana akadhava anotuka uyu ndizvo here boss Kuda kwa umtukire munhu utukire munhu atukwe hakuna munhu anotukwa pasina chikonzero. Chikonzero ndechechi atu unotukwa pane chikonzero apa munhu atukirwe ya zvinhu zva shamari unotanga kutaurira munhu shamari ka ndozvinokutukisa. aiwa ona taura midzi zvokuti vakacleana inanzi zvirambe ka mira tinzwe munhu wani kani zvakaramba kachirwara uyu takasvika hwano kuno kwasina kuya kuno takatuma Ajita akaenda kumba akanzi Kuda akarara taibo aenda kumunda kwawedzera kwaanespesi chake akangongorowa nawedzera mambama 3 ku minyaya yekunochera kumunda uyu anoenda kumunda kunobvisa mari dzake vanzi 3 mambama akarowa kati Ajita yotaisa kanzi Kuda ari kurwara wataenda kumba mumba maita kunhuhwa mumba imoto katoklina mune marusi neWeti nehiriri kamuklinira mba munhu asi apona kutanga kutaura kuti hanzi shiti zvapedza indauchidaro. Aiwa uyu manje the way anofunga kutaura nayo anofunga kuti ari kupema mari kana kuti ari sei pema mari puri mari ngasataure zvinhu but ahora kunditira vakanditira kuramba ndirambe vakauya zvechuo kasaka wakwatuka futi akati aiwa kutukana kwataitaka takatichitukana zviri different on that issue. Different hii yezvinhu zvakataitika izvizvo zvikuita sei wabatsirwa kutuka shamari panapa tiri kutukirana hwahwa panapa hanzi waita sei ndozviripo unodararama nehwawo here vakomana vaklina kudheni kwemufesi wangu uyu handikunyebere ndakatovaona ndikatosvika paipa wanonditi ena anotarisa kuti Kuda ari kubikayo ndikatosvika ndikotukwa nani nasekurashava kwanzi kwa iwe ibva kunokuiwe mune muri mumba umu musina kuklinwa sei nova ndatobva ikoko ndichitiza amakaita pati ukoko raiti nenyongo taitobvamba kwake iyeyo idzikamba 2 idzidzi idzikamba 2 ndo dzakaklina kamba mbiri mamune chiasha mamune chinechi shamwari zvima ayo hazi mamune matuzi mamune matuzi neplastic haisi rakaora chokade racho zveme zvazvakadonhedzwa pasi tikatozvirongedza totsvaga mapepa bhegi kutoisa manje 5 mapaketi emakondomu amoti anoshandisa mubvunzei hatazvipeka kuti kana muchitsvaga zvenera kanaka kundibatsira makandibatsira ndinotenda chaizvimwe zvamunenge muchitaura ka aya ndozviripo taura zvinhu zvinenge aya ndozvakaonekwa sekuri ndozvakaonekwa ka shamari ndakandakafa mamsina stani here mudeni mako aiwa yakaitwa nani kwanogara imo mondiani aiwa saka stani ranga riri mondira mumba matone mweya mashuto aje ndodhaka yakanolala mumba umu mane mweya wekufema zvokuti mweya wacho ndorwarisa wairwarisa ka ngoti mune weti mune stanzi munhu wacho haasida kugeza futi saka unotaura kumhata kwako waita basa kumhata kwako ndapedza one more time hata kutaura kuti iyo chakuhwina chete ngozi uri mboko unoda hwastereka mwiri wako agone kubata akwanise utano uri mhata mfana uri kugeza
Imbomira zedoro. Pindura makwesese kuri doro mirai. Pedzerana. Autisa urambe. One last word. One last sentence. Ndekuti what? Ini ndikarwara inini ka. Iwewe I don't want to see you. Kumba kwangu iwe. Right, ndida kutaura one sentence. Kudai kutorwara ari kupenga, ari kutodhunya bara apa. Asi nomubatsira, bozi ari kupenga. Ndati kumba kwangu usauye. Ndotouya bozi kudhunya. Usauye unoyezve kumanikidzira. Zenharo. Bozi kupenga. Aiwa, kupenga. Utorwara iwe. Uri dokta here. Urwara. Tetsa pfungwa dzangu. Urwara iwe. Urwara. Saka vanonga uchiya unoya useke. Urwara iwe. Ndikurwara nechirwere. Urwara. Chirwere chipi? Chinonzi chekusadya, chekusageza. Nepfungwa. Andokapedzera munhu kumusha kuziya. Bana ndokudushura. Hauna kana simba racho. Hauna kana power racho sekuru. But anongozera. Uyu mubvunzo akapedzera. Atodika nekuona kumusha kwasabhuku. Akapedzera kumusha. One more shot Kuda. One more shot. Nakotaura ndikuti alichara umona ngoko. Ini bawo totouya mashi. Uchidei Uchirwara. Iwe ndionosiya huro iwe. Right, iweyo ndiwo wakatora hembe dzaJoe asati afa. Vawagoverwa asati afa. Ndoune hembe dzaJoe handiti. Kana tese ukati zvawakafira maoko mako vapiwa hembe. Wakatonyima ukati hembe kana wani kana t-shirt wani ndione zvese. Saka iwo ndokaona Joe. Ndokaona Joe. Asi wanga waida hembe dzacho. Dziriko. Dzipi. Yosutu yendokwana here. Wakamboipfeka. Handinamboipfeka. But iwe se uchingorwara. Chi? Se uchingorwara iwe yega gore rese. Gore pagore unorwara kangani? Panobhadhira rent mamaka hamuna kana right kana stove. Stove anayo magesi hakuna. Ukubhadhira rent. Unaenda huku? Aiwa, chimopindura mubvunzo. Why uchingorwara iwe uri wani? Vamwe vese vasi kurwara sei? Ndizvezvo. Chii chikunyatsoitika pauri? Bhodhi yangu inenge iri weak. Bhodhi yangu inenge iri weak. Wakuenda? Asati akuenda ndiende. Sachi? Aiwa, kachimomira zozo kanchigona. Nerman. Sadza rake ringe riri muodhropu. Mune firiji, mune kitchen units zvese imo. Uyanchatotora naye. Ndako boys zangu. One last word from Ajita. Maya iri timu rinoziyana. Aiwa kati wazviitika kana timu rinoziyana kuti sei. Ika zviritoitika ndizvo zvawanzwa zvawangaitaura ndozvitoripo shani. Koma anongorwara ka. Kana vatotaura ndizvozvo ka ndingazidzosere mumashure zviri. But chiti kukonzesa kuti uye noro. Uyotaura wega. Uya. Aiwa ungarambe uchingorwara ka sei. Taura wega shamwari. Kuda uri warere. Hapana munhu ari wapora wapora nenyongo musepato. Arurwara neudhama ari munyongo hakusi kurwara. Ngaswedha nakuudza ini. Arurwara neudhama arifambisa mbiri siriyo baba. Ndati munzwa. Unoona Clinton? Uyu anonhandira zvinhu zvakuda. Unosema mburwa hakirini kana mumba macho. Ani? Ajita. Ko ndiri mukadzi wake here? Ko Ajita urita sei? Hanzi unonamira mumba make but hakuclean zvinhu. Ko ndeji clean here? Hanzi unonamira imomo. Nebasa. Imba maklina munonamira imomo. Sadaro. Hanzi sadaro. Mukembere dzisina nebrain. Unakana brain iwe. Wewe nani? Zviri kurwadza chii? Unocleana kwa mumba. Ndiri muklinireko. Saula unorara therapeutic. Asika clean. Usina clean na mumba. Ko yaya ana maoko. Asu clean stands. Shamarika. Ndikushaya kuti pandinoita zvinhu zvakanaka inini ka. Kamera iuye kwandiri. Pandinoita panonzi kuda ita zvinhu zvakaipa ka. Kamera ndo inobva yamhanya. Aiwa iwe paunoita zvakanaka pacho ndepapi chimbotaura zvinhu zvakanaka chibva wangozvitaura kati watangozviziya kamera itoripo izvezvo pandakaita zvakanaka pandakambosevenza uko wakadi kumbomhanya nekamera yakamhanya wani but handokazingwa kudhomoka basa haina kumhanya here kamera pati ukangonzwa any word
anything chiri wrong kwandiri unobva ngomhanya nekamera nyaya kayosa nyaya dzinonzuna nyaya dzinonzuna usadaro aiwa but iyo chakaita chakanaka vamwe vangu ndo vanenge vachiti vanomhanya kuzokutora kuti uya latest vapi itime yake apa kamanya ndiani ndakatotumwana ndatotumwana friend yangu yeyu ndiye anonyanya umhanya yeyu this time ndina kumuona chiri kuitika ende ndakamhanya saka pamukuma litare mbatutu haisi mbatutu ilita ke haisi mbatutu panopona munhu here anosaka chingorwara because hey lita here boys alright lita here boys totambotaurawo aiwa kachimamira music chikwe uda kutifinhura chitodzima kanhina yako mani ndisakalizonzi payoutube nedzungu ndodzungu racho mafans anakaita anzi Ajita nedzungu iwe kuita dzungu rongobaza aiwa kamene dzungu rako ari kubhadhare mani chimamira saka iyo chii literally tutu here boys zangu hara ndosaka mchirwara boys uri kuona kuti chimvezi wangu unoziva kuti isusuka hakuzi kuda kwedu kuti timwe but lite here boys lite nderipi ratiniwa aiwa muna lite boys unoziva kuti makoti dzinotoadawo tinotokumbirawo makoti kuti tianwe kozika isusu inini uri kuona mabasa andinoita ininika masiki jobo kuti ndokona ngodhonza ngoro kuenda kumusika nekudzoka ozari mari yandinoona mari ndokunaona kana $3 uyanofungira tutu ndikuona maprojekti kuti ndizoshandisa zvinhu zvangu zvemaoko ndokukwanisa kubika madrinks kukwanisa kubika doro ndinoona undibatsirawo ine mhuri yevana tavatatu kuti zvekukringkring wanaita bo Mr. Usher bo zviriko zviriko ende chiri chokwadi zviriko zviriko bo